The corruption-tainted Swapo Party Vice President Netumbo Nandi-Ndaitwah, who according to reports fainted a couple of times during the campaign, he has gone on the attack to deny that she collapsed. Sanapinda mashoko atona kuti aiwa vakomana vanozikanwa kuti aiwa vachiri mavice president vasati vapinda panguva inoi zviri kuzikanwa nenyika yose. Taona vakomana vakuya vachinodhilita aiwa history yakashata kana kuti inonyadzisa yavakagadzira kumashure uko. Sanapinda mashoko amudanyorwa panapa nobva subscribe like out on the bell icon. Tipinda panapa bepanhau the Windhoek Times amudanyora chiti, although the incidents were reported by the media and Swapo's own Secretary General Sophia Shaningwa warned witches for a Netumbo's situation when it reportedly happened in Otiji Warongo. Netumbo is now baselessly claiming that the reports came from a desperate, wounded politician. Surprisingly, she used these terms while he herself ranting like a desperate, wounded politician. Netumbo was speaking at a Swapo Victory Lap event following the recent sham elections, which is headed to court at the initiation of Namibia's other political parties. They collapsed several times from rallies. Panguva inoi takuchiona kuti aiwa vakuchiuya vachiti aiwa those claims akanga ari emanyepo. Vatikuona kunyange neinformation vananayo mavideos nemapictures, but vanhu vanouya vachitoganza kuti aiwa hakuna zvakadaro. Mashoko ataona kuti people that claiming these revolutionary parties vachiti aiwa vakomana ava aiwa zvangofanira nyika yeZimbabwe pano yekuMozambique pamasham elections zvekare akaitika, vachiona vanhu vachiramba zvekare vachiti aiwa we did not intervene in the Mozambican polls. Mashoko anobuda vanhu vanyaswa Southern Africa panguva inoi iri mucrisis yakanyanyisa. Mutize mafungiro enyu andikudii pamusoro pechitiko ichi. Bvira comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.